icho kwadi muri yeZimbabwe rega ndivada pinda ndiri mukati mekureva mukati mekupfapfadza nekutsutsura tiri kuti kamatima nawo senyika iro muri yeZimbabwe nyaya dzandinadzo pano dzandakapakata dzandakabata panapa inyaya yekuti ndigokuzisa zvakamira sei nyaya ndoda kutaura pano muri yeZimbabwe inyaya yemurandakadzi akaita pamuviri pekuti pamuviri pake painetsa kupona ndokusvika vakuita 11 months akazvitakura kusvika pakuchipatara murume achishevedzera kuti veduwe kunyange makadarikidza mwedzi seiko ndiri kukumbira kuti musaopareta mukadzi wangu ndikuti mukaopareta mukadzi wangu anogona kufa chakamboita kuti adarike mwedzi chii ndiri kutya kusvikira aburisira muchipatara adzokera kuba ndokunotsvaga munhu wekubatsira pane zvakazoitika mukoma KP ndoda kuudza zvakaitika pakubatsirwa kwomukadzi achipedza kubatsirwako uku achipona mimba yake in9 months kubereka kubara mwana akusvuka ganda ripamusoro kuratidza kuti anga kuti imwe skin ari mudumbu aine tsiye dzakareba zvokuda kuvharawo maziso bvudzi rinoita singe ratova bvudzi remunhu mukuru but ari mudumbu baba Isabel ndobva ipapo mukoma KB pamazowe Glenmill murume akaponda chikomba chemukadzi asi mapondero acho ndowamuchanzwa ndimi yare ndimunotonga kwa Bulawayo muri yeZimbabwe kune nzvimbo iri kuBulawayo ine imba iri kuitwa lodge pakati pelocation haina mapepa pari padhuze nechikoro vana vechikoro vari kudarika mberi kwevakadzi vanenge vakashama vasina kupfeka vana vechikoro vasina hunhu vari kutonzvengawo pachikoro vachinopinda imomo mapurisa kana kanzuro havasi kuzviziva nyaya iripo indira kutaura pano ndeyekuti kana mukoma kanyemba mukaita mupurisa mukazoritaya mune kodzero iri yekushanda muchijamba zvimwe zvemutemo nokuti munozikana kuti manga muri mupurisa imba yandiri kutaura iyi iri kuitwa zvinhu izvi imba yemunhu wemutemo akambenge ari ganasi akambenge ari mupurisa kana kuti akambenge ari majestic ndiye ari kuisa imba iyi but vana vasi kubatwa nenyaya yekuti akamboshandira hurumende ari munhu wemutemo akaritaya anochamba mutemo here nokuti ndakamboshanda vaterere vanyama varipo vachatibatsira ndine nyaya iri kuchema nomwe munhu mukoma KB mukomurume uyu every week anoenda kubasa arari pamba anodzoka Friday odzokera Monday kubasa pese paanodzokera achidzoka ndiye anogamuchira bhegi ichokwadi ndokuti amai baba vauya mofu garai nepapa chitova masvika kana makudzokera zvakare ndo vanorongedza bhegi ndizvozvo panodzokera murume pega pega pane zvinhu zviri kurongedzwa nemukadzi mubhegi umu gutumpada wana handidzoke ndisina chandakatakura ndinadzo dziripo dzekwagutu dzandadzo pamukoma KB baba munini mwana wemukoma mwana wemuning'ina mwana wemukoma wenyu mwana wenyu kana baba mukuru mwana wenyu kana baba munini kwagutu kwampada wana regai ndingosiyira ipapo ati ndinacho ndakachibata chiri kutopisa Isabel 5 minutes past 10 nyudza igedzo pfapfedzai chokutangisa nasi icho kwadi muri yeZimbabwe rega ndivoro vadhunge kusona kwechembere zviviri zvinokwanisa kupinda panguva imwe chete muri yeZimbabwe paka ndapindira gokwe nyarupakwe pane murume anoenda kubasa mukoma KB murume uyu anoshanda munzvimbo mukadoma achibva kugokwe kunyarupake murume uyu zvaanoita mukoma KB anoenda kubasa every Friday anodzoka achidzokera neMonday every Friday anodzoka achidzokera neMonday ende nyaya iri kutaura ndeyekuti izvo muri yeZimbabwe handisi kuziva handisati ndabvunza handina chandandataura ndati nditenge kwakusa kwamuri semuri ari mundibatsire inini kudzoka kumba paevery week hazvive kuti ndinowana asi shungu yangu ndeyekuti wiki rega rega ndinofanira kuwana hazvinei kuti ndiri kuenda kubasa nzvimbo yandinoshandira asi dai ndawana mhuri yangu dai ndasvika kumba kwangu ndiwane nguva nemhuri mudzimai wangu zvaanoita kana ndakuenda zvinozvi ndave ne 7 times achiita zvinhu izvi ndoda kuti mundibatsire pese pandirobara ndakuenda kubasa mudzimai wangu anondirongedzera zvidziviriro zvepabonde anoisa zvita zvega zvega kana ndakuenda anotora
matishu wotora chidziro wobva putira wobvaisa mbege. Kana aisa hembe dzangu ndo zvaanoisa pamusoro. Nenyaya yekuti ari kuzviziva zvimo anozviisa pamusoro kuti pandirobata bhegi rangu nditange kuzviona kuti zvimo. Paakatanga kuzviita handina kubvunza. Kana ndichidzoka kuti ndabva kuya inini zvinhu izvi nenyaya yekuti handina zvandoita ende handizvishandisi kunyangombe kwangu handizvishandisi ndinozvidzorera imomo. Iko zvinozvi ndane 7 times kureva kuti zva21 mubhegi mangu zvawandisa. Inini kumbe kwangu handirambi kuenda ndicharamba bhegi rangu rinogona kuzobata vamwe vanhu. Voona mune izvozvo. Inini Zimbabwe handiti izvozvo. Chandoda kubvunza ndechekuti ndisati ndabvunza mukadzi wangu ndechekuti paanoisa zvinhu izvo mbegi mangu arikuda kuti ndiite sei, kana kuti ari kufunga kuti ndinoita sei. Ko sei asingatauri neni anokutora wisa chete unyaya. Handina kubvunza. So mbegi mangu zvawandisa ende zvandinodzoka nazvo haazvibvisi kudzorera zvimwe zvinyowana. Ari kuramba achiwedzera nyaya. Pese pandinoenda anoisa zvitatu, pese pandoita anoisa zvitatu. Saka mudzimai uyu aisa zvidziviriro izvi 7 times. 7 times times 3 times 3 zva21. Kana murume akadzoka kumba zvidziviriro zviya zvitatu zvisina kushandiswa, mudzimai anozvitora oisa zvimwe zvitatu zvoita 6. Wotora zvimwe zvitatu zvobva zvoita 9. Woenda. Ko zvinonzi nevakuru vakatanga kuona usikana hwenhunzi. Murudo relationship inozadzikiswa inobatwa necommunication. Sei baba ava vasina kubvunza mudzimai wavo? Ari kuti ndoda kutanga ndaziva kuti zvaakaita akazviitire handisi kuzoti pandomo nokuti kuti aite zvinhu izvi pane zvaakanzwa kana kuti pane zvaari kufungira zvisina inini mukati. Ndisati ndabvunza chandofanira kuti ndiite mhuri yeZimbabwe sokuita iye pachake kangotanga kuita zvinhu zvake ega. Neniwo ndinoda kuchenjeri imba yangu ndoida ende pandiri kuzotaura nyaya nemudzimai wangu handiri kuti svike pakunetsana. Ndoda kuziva zviripo nditange nenzira ipi. Asi kufunga kwenyu sei achindisira zvinhu izvi upenyu hwangu handirambogarwa ndabatwa ndichinzi ndine girlfriend. Asi pandakangotanga kuenda kubasa ndipo pakatanga kuita zvinhu izvi. Zimbabwe ndibatsirei ndibvunze straight here. Asi kana ndichibvunza ndibatsirei kuti kufunga kwenyu sei achindisira zvinhu izvi mbeki. Ndisati ndatora nhare kubva kakuvadiwa vateereri. Mumwe mubvunzo unogona kakubvunzwa nevateereri manyama ndewekuti zvidziviriro izvi ndezvekuenda kunotenga here mudzimai muchitoro? Pane zvinotengwa nditi pane zvinopiwa kungava kuchipatara kana kuti nzvimbo dzinorapwa vanhu. Ichokwadi. Zviri kuiswamo ndezvezvo zvinotorwa zvinopiwa vanhu mahara munzvimbo dzinorapwa vanhu. Okay, ndo zviri kuiswa izvi. Ndo zviri kuiswa izvi. Haasi kuenda kunotenga. Haasi kuenda kunotenga. Ari kungotora zveshe zvinopiwa vanhu muzvipatara zvinopiwa mahara vari kungondofamba nazvo vachipa vanhu vachiti paupenyu raramai sezvizvo ndo zviri kushandiswa asi zviri kutengwa. Murume uyu ane mhuri yakura sei? Ane vana vatatu. Vana vatatu. Anoita basa rei kana muchiriziva? Anodhiraivha. Ndidhiraivha. Anodhiraivhei? Anodhiraivha mota hombe, magonyeti, malori. Mota ine mbedha mukati udzichidara kubadara gonyeti. Ndatotaura ndikati murume ari kuti upenyu hwangu hatisamboita mutauro yakafanana nekuti inini iye ndine girlfriend. Asi kuti nyaya dzedu ndizekuti kungotanga kuenda kubasa kwangu ndakaita 2 weeks yechi3 atotanga kutondipa garai makagadzirira hamuzivi mizi nenguva mwanakomana munhu wado panouya mwanakomana pane windo rinenge ranyorwa. Windo rakanyorwa nzudii hanzi exit in case of what? In case of emergency push out the panel. Paka nyaya ndinapenda pamhuri yeZimbabwe kubhindura kune nyaya yemurume akwanisa iye anga achidanana nemukadzi umwe pabhawa achishana mubhawa saka asina kakuurirana nenyaya yekuti arambwa nemukadzi abva amuka akazvisungirira pabhawa ipapo nasi ndokubva afa iye aine mukadzi wake. Chii chaitika kubhindura kusawirirana nemukadzi aidanana nemukadzi wepabhawa iye aine mukadzi kumba ndokubva arambwa nemukadzi uyu ndobva zvisungirira ipapo
avatolwa avatwendeswa arambwa ne girlfriend. yes mushure mekurambwa achibva azviuraya. ha tobva tabuda pakrembon mukadzi mune zuro akadonha nezuro achiruka mwe mukadzi musoro ndokudonha ipapo achibva azvova zvachose. nyaya ndinoda kutaura pana pamukoma KP inyaya yakaitika kunonzi iko kubhora 07. nyaya yakaitika kubhora 7 ndiye mukadzi anga achigara iye ane pamuviri kusvikira asvika pa 11 months asina kubara. mimba yakura mukadzi agashenyenika nekurwadziwa akaendeswa kuchipatara akaiswa kuchibani. asi murume wake pakataurwa nyaya yekunzi iye anofanira kuti aite sei aoperetwe. murume akaramba akati beduwe maonero andiri kuita inini mukadzi uyu akaoperetwa pane zvinogona kuitika chikonzero chambomukonesa kuti abarire 9 months chii kureva kuti pane mhepo dziri kuitika dai meita kuti ana matsirwa ndaashandiro akaoperetwa ndiri kutya kusvika vazosheedza mubatsiri pamba mubatsiri shedzwa pamba mukoma kebhinde muri yezimbabwe vachibva ine papo zvikanzi ndoda kuti ndikokubatsirai. asi zvandiri kuona panapa ndezvokuti mwana mudumbu arimo mwana haana kufa asi mwana iko zvinozvo achakanganisika chikonzero anenge akutoratidza kuti munhu mukuru bhati ari mudumbu zvinoitika kuti izvo mwana anofanira kutakurwa nemudumbu akura zvekuti mukati menzvimbo iyi achikanganisa mai vacho. toita sei zvikanzi right ndiri kukumbira muripo panapa pane zviri kuitika pano zvinoita kuti izvo apa mwana asabara. ende mukadzi uyu akaita 9 months aitori nane kuti akaita 9 months pamba apa pane vakomana kukwanira 3 vakaroora nekuti vakazvora varipo 5 2 vasikana nevakomana 3 vakomana vese uyu akaroora iko zvinozvi ane mimba yaane 11 months imimba yekutanga what but vamwe vakatita vana vakatofa uyu aita 11 months asi murume acharamba kuti aende kunoperetwa. zvikanzira mubatsiri garai panapa veukama ndoda kuti ndigogara nemi pano tigona chiri kukonzeresa chii ndobva vadzigarai pamberi muda kudamatirwa. amai vanova ndivo amai vemurume vakataura vakati inini handigari pasi kuti ndinamatirwe kana kuti handigari pasi kuitirwa zvemushonga hama dzangu dzisingazivi chikonzero kuri kuti ndiri muroorwa. ndizvozvo munhu anga auya anogona kuti anga ari profiti anogona kuti anga ari n'anga asi amwene vepamba apa amwene vemuroora uyu vaitaura nyaya yekuti handina chikaranga chandinoita pamusha pano zvisingazive kumusha kwangu kana mafunga kuti ndinamatirwe shedzai hama dzangu kana mafunga kuti ndichiro mushonga shedzai hama dzangu. zvikanzi orati zvikanzi nemurume mwana wehanzvadzi yenyu amama anoshanda apo rega ndinotora munin'ina wenyu mwana wehanzvadzi yenyu. zvikanzi kana pakuita hwani weukama ndinotenda kuchibva kanotorwa mwanasikana ane 22 years ane pamba paari kushevedza pasenza padhuze nenzvimbo iyi achibva auya zvikanzi andozvigoda zvikanzi chachidadi chekuti unge uripo panapa nekuti naamai ava mune ukama. hei muri yezimbabwe zvikanzi ndiri kukumbirawo panapa mukati memba iyi ndinozva ndinoda kumwaya inini muchibva mamwaiwa mukoma KB mamwaiwa makabuda muka yerudzi rwekiti yanga yakaiswa mapegi munzeve mapegi akaita anozvari pegi warivhura rinogona kunibatirira ranga rakabatirira munzeve nzeve dzakadonha pasi so isingafambi zvakawanda ichifamba zvinyoronyoro vanhu vachiidzinga yaizama chete kuenda kuna mai ava vachiidzinga yaizama kuenda kuna mai ava haina kudirwa mvura but yakatoonekwa senge muviri wese wanga watuta senge yadirwa mvura. zvikanzi namubatsiri iregei kiti munhu nemunhu ngaine unogara panzvimbo pake. kiti yabuda mumba zvayabuda mumba ndemanu amai vakati mumba ndemangu tikati aiwa kiti iri kuda kungopinda chikonzi inofamba but kiti ingaiti yari mapegi akabata munzeve. mapegi ndei akaiswa nani hapana ipindira chikonzero amwene vaita kuti ina ndini kiti yakabva yafamba mukoma KP ichibva yaenda kunorara. amai ava vati kurei kana vakugara vane gumbo rinorwadza vanotitandavara kiti ichibva yanorara yakatevera kutendevara kwegumbo vachiti vakasumuka inosumuka ichivatevera vakasumuka inosumuka ichivatevera. zvikanzi namubatsiri zvandiri kuda kuita panapa ndezvekuti amai ndinoda kuti ndikupe chinhu chokubata kunyanya mvura yandakabata iyi igezei kumaziso apa ndakuitira upenyu hwenyu nokuti kiti takuda kuiuraya hapana iri muridzi wekiti pano. zvikanzi namai ava vanga vamboramba kubatiswa zvainzi upenyu zvikanzi kana mchida kuiuraya ndipezve muda kundibatisa. muroora nguva iyoyo yanga yakutika zvinhu izvo akatanga kuchema achiti ndakurwadziwa mukoma wangu kiti yakaita zvekuiswa musaka kubatwa kuiswa musaka. zvikanzi izvo ndoda ndingokuratidza kuti ukama huripo hwekiti nekuzvitekura kwakaita mukadzi uyu uri papi yakaita kuti senge inoshekwa
ichishekwa yakaiswa msaka nguva yaishekwa kichi mukoma kepi amai ava vaitesika munhu anedhimona vachikona kugara vakagara vakatendevara gumbo vaibatsirira kumauko kumashure saka ichi tikatenderedzwa ivatesika munhu arodona but iri kichi tendedzwa musaka but ivatesika munhu arodona ari pasi vangori connected vari connected nekiti kiti chivachiburitsira musaka kiti chachiburitswa musaka ndobva yafamba ichibva pana mai ndobva yafa yakarara yakatevera gumbo rawo yakatuta kureso yakatuta muviri wese seka iro mvura ichibva yatofa apanoda 10 minutes vanhu vangane mukadzi uyo apinda mumba zvikanzi murori apona aita mwana but chakashamisa pavanhu manji kuti mwana uyu skini yake iyi yange yakutofunuka kuita sekunonzi imwe skini yada kutobuda ndiye munhu ari panze ndobva atakura zvikanzi tiri kumira kuti mutakure munhu uyu maendese kuhospital ndobva aendeswa kuhospital akasvika achinzi iwo ko munozviitira kuti munhu anoponera panze zvikanzi panapa munotoziva rekodi yemunhu uyu ndiye mukadzi akauya pano achinzi nemwedzi yadarikidza murume akaramba akatora mukadzi pachipatara panapa achiti iye mukadzi wangu akaoparetwa handizivi chikonzero pane mhepo dzikutika manesi vakatakautira zvechokwadi zvimwe zvachona zvinoda kunamatira zvimwe zvoda chivanhu achibva atogamuchirwa mwana wandiri kutaura mukoma kp iko zvinozvi ane 4 days azvarwa asi nhumbu yange yasvika pamwedzi mingani 11 months kuchipatara vakaenda zvikanzi kudini kuchipatara madhokuta anofanira kuti abayiwe majekiseni kuti arwadziswe kuti aoparetwe murume ndiye aiti nguva kana yariba kudaiso hatina kumbokanganisa kuteera mwedzi yedu izvozvo tiri kuiziva chamboita kuti adarikidze mwedzi chii anogona kunge akatokanganisa saka ndiri kuramba kuti aoparetwe akaoparetwa mukadzi wangu anofa ende for sure akatozofara mushure mekunge abatsirwa vaita kudaro mukoma kb amai ava vachibva vati kumubatsiri ndiri kuuya kumba kwako kumubatsiri ndiri kuuya kumba kwako amai vandiri kutaurawo kubhoera kubhoera mubatsiri anobva mukati meguta reharare amai avazvechokwadi vakasvika kuharare kubatsiri kubhoera vakasvika pagedhi nzvimbo yandiri kutaura iyi inochengetwa itori nemagati panze vakasvika vari panze kuseni wakwenu kwavakagara kuseni vachishivedzera kuti ndanga ndichida kupinda mukati umu sei muchindirambidza zvikanzi tiri kutovhura izvezvi endi kukwaya motokari kana munhu anonoka nekuti pagedhi pane chii pane mapurisa zvamuri kutaura kuti mauya nguva inini zvikanzi ndauya inini vakatanga kusiririka rute varipo ndiri kukumbira vagari vemuharare pane murandakadzi pane mapurisa anochengeta panze vaonekwa kuseni kwanezuro vakagara vari panze vachitoda kupinda mukati umu inge ndakataura mwari kuti ndiri kutevera ndatevera ndinoda kuona mubatsiri apo vakasunga jira repetikoto mumusoro ende hembe yandiri kutaura ritori jira chikonzero jira racho rikapedzanurwa inogona kunge chisiri chipfeko chakakwana asi vakasunga mumusoro vasina bhutsu zvikanzi ngatigarei panapa amai munobva kupi zvikanzi atite rega tishedze mapurisa kuchibva kwashedzwa mapurisa ashevedzwa amai vatava kutaurwa navo vakanzi handei kukamba ndobva vaenda kukamba vakukamba kumapasi 4 nezuro ndobva vabengenuka zvikanzizvo taurai vana venyu ndokuchifonirwa vana kusanganisira umwe mwana wacho ari mukati meguta reharare vasati vatorwa amai ava nemwana wavo mwana wavo achisvika pakamba zvikanzi shedzai munhu ane kumbe kwavawanikwa danioloshiwiripinifo vakachiwemba amai vachibva vadanwa munhu akanga ari pamba pakanga vari achibva vadanwa kukamba zvikanzi hona amai vako ava vawanikwa kuseri pamba pevanhu ava vari kuti vakadai zvavari izvi vauya netsoka bvunza kumusha kuti vari kupi zvikanzi nezuro vakabuda vakabata mugomo ari manheru vana vacho takapesana navo manheru vachienda kunorara vakakava nemugomo vakazoenda vachitodaona kumvura manheru vana vakati mama mungaenda here kumvura nguva inoi manheru takaguma vapinda mumba kusina hatina kuvaona kusvika izvezvi zvikanzi vari kuno kuharare vari pamapurisa pakati izvezvi pakamba yakati ndopavari zvikanzi vatore iwewe ndobva vatora avatora kudaro achibva ina navakumba mangwani makuseni kuva nhasi kwakuvashaya mumba achibva vazoona zvakare vauya nevamwe vanhu chinzi kune mukadzi ari kuonekwa ari apo haana kupfeka vari mai vake zvakare ndokunovatora izvezvi anava mumba ati handisi kukwanisa kuenda kuharare vari kubusha uyai kunoku tonotoita sei namai ava nokuti ndiri kuona sekuti kumba kwavakawanikwa kumba kwemubatsiri vakaramba vachiuya uku hatizivi pane zvaitika hatikwanisiri kuti muuye tiende kumba kwavakawanikwa vari nokuti mubatsiri wacho zvakare ndiye akauya kumusha kunyaya yemuroora anga achikinitsa kubva kupona saka nhasi vanhu vekubhoera vari kukuya kutevera mai ava saka
amai ava vane chekuita here nekutambudzika kwemuroora kuti atadze kupona? Mwana wavo ari kuno kwari achitaura akati mama taizvitaura isusu takazvitaura kubva pakutanga kuvanakomana vekutanga pavaroora kutanga zvakambobuda nyaya iyi asi hakuna aida kutaura chikonzero munhu aisvika kunzi vanotanda botswa. Mai Kanjo, bwerani kuno. Muzvidzidzo zvedu vana amai takadzidziswa kuti murume achibuda ngangopiwa kaizvo zvisinei kuti anoita pfambi kana kuti kungoti akasangana nokukundwa anoshandisa zvake. Amai avo ndokuti amai manje, asi izvo hazvikonesi shiri kurira muririro wayo. Ndinonzi Mai Kanjo, ndiri panapa Panyatsime. Ndabatwa nasivisiso mashiri right zvikanzi murume uyu zvaanogona ndezvekudaizwa ngaatenge zvinhu zvinoziva zvinofarirwa nemukadzi wake good zvekutyira manheru vaenda kumba paya usikovu abuditsa kuti madam zvenda kutengera izvi obva atora zvinhu zviya oisa mukati imomo pachavhura mukadzi uyu zvinhu zvinoona kuti atengera kuti unosangana nezvakaisa mubhegi murume wake pachabvunza kuti kwezvi zviizvi utangira ipapo saka zvinenge zvatengwa nemurume ndezvechidzimai here kuti ndezvechirume? No, kwanzi izvo anogona kuva ane zvaanofarira zvokudya kana kuti zvokupfeka zvaitira mukadzi wake. Nguva zuva rasvika riya manheru paya kuti bebi ndadzokaka apana zvandika kutsvagira ona zvinhu zvandika kutsvagira izvi obva anotora anenge atora zvinhu zveshe zvakaiswa mubhegi make izvezvo ozviputira pakati pechikafu ichocho kana kuti chipfeko ichocho obva aita sei obva amupa mukadzi paachavhura achinoona zvinhu zvaatengerwa nemurume achanosangana nezvakewo zvaakaisa mubhegi memurume ndobva achabvunza kuti zviizvi obva muti ndio zvamakaisa mubhegi mangu zviya. Okay, tit for tat. Okay. Baba Isabel, truck drivers haasi kutembwa. Saka truck driver achadhiraivhu here. Baba Isabel, murume uyu akuma uyu. Akuma. Semurume. Haiwa, kana mafunga zvokuisa zvidziviriro taurai. Murume wangu kwaunofamba right unosangana nezvakawanda ndizvozvo. Kana miyedzi yakukunda isati bate tese tinotenda Baba Isabel, munguva shoma tinogona kuenda kuHICC tinzwe mashoko achaturwa naVice President retired Dr. Constantino Govea Chiwenga. Vanenge vachida kuzokubatai munobatika papi? Munondibata panhamba dzinoti 0771 545 025 0771 545 025 0771 545 025 ndizo namba zacho. Tinotenda musabipa Peter Zulu Rikiti Vo. Tinodzoka futi mangwana, the hottest mid-morning show in Zimbabwe pa National FM. Kanyamba Ponzo na Bozongora ndichakusiyaika na Tete Mesauto asi pane vamwe vagona musangano uri